ZANU-PF supporters were left in tears after Chinese national yoenda apo panzvimbo yekuStone Ridge muHarare South apo pairi kutora nzvimbo ichiti haisi nzvimbo yevagari variko kunzvimbo iyi, apo pari kupwanyiwa musha pachibviswa vanhu ava. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Potenderedzwa chitiko chiri kubuda chichinzi vatsigiri veZANU-PF pamwe chete nevakasiyana-siyana vagari veStone Ridge vanhuwo vamwe vari kuti takatenga mastand aya kumamembers eZANU-PF ndivo vakatitengesera mastand aya, ende ponzi ipopo svika makambani emachina anova ari kuti munhu wese ari panzvimbo apa apo pavakapiwa vari kuti ivo vane 7 years vachigara apa vari kunzi vabve panzvimbo apa sezvo iri kunzi inzvimbo yemachina. So now yotenderedzwa ichiziviswa zvichinzi authorities have been began demolishing house built inside the ARDA Jurao in Stone Ridge near the Department of Development Finance DDF after determining that the structure encroached on ARDA farmland stand that a resident reportedly purchased from ZANU-PF leaders in the area. So nawi mukutsanangura kwayo vari kunzi vanhu vese kuStone Ridge vakawanda vari kuti takatengeserwa neveZANU-PF vacho, ende mukatarisa ikoko kuStone Ridge kwacho kuri kutaurwa vanga vavaka mazidzimba avo ekugara vanhu ava. So zuva ranhasi vari kunzi kwangouya machina pamwe chete nemapurisa vakalodwa muzimotikari ramuri kuona iro, vakasvika vakati munhu wese ngaamuvhe achibva panzvimbo iyi. Zvasiya vagari vanga variveko pamwe chete vari kudomwa kunzi masupporterswo anga ari eZANU, vamwe vachiti tiri veZANU tichaendepi ende tinototsigira musangano, ndozve musangano wacho here. Vanhu vakati aiwa ndiyo kabhu 3 yacho yamaitsigira iyi haisati yatanga, ndiko kwazviri kuenda nako nguva nenguva. So ZANU-PF supporters were left in tears after Chinese nation was granted permission to evict them and demolish their house on a large piece of land in Stone Ridge, Harare. Zvinhu zviri kurwadza, zvinhu zviri kusiririsa. Veruzhinji vari kuti ndiyo ZANU-PF uchimhai, vamwe vakati mufaro kwatiri tisingasapoti ZANU, vamwe vakati bill number 3 uchibaba, vamwe vari kutaurawo zvakasiyana-siyana vachiti aiwa zvinhu izvi mukanzwa vanhu vachiti vanhu vakarwa hondo hapana chakarwirwa nyika, ndiko kutorerwa kwamaakuitwa nemachina acho amuri kuti machina auya achititorera. Ine ndiyo zvakare pamunoenda kumusangano muchiti tiri kusapota ZANU-PF ndizvo zvinozouya pamuri, zvinhu zvese zvinoafekta munhu wese munyika yeZimbabwe. Hazvina kuti wanga uri sapota reZANU-PF kana kuti wanga usiri, asi zvasiya veruzhinji munongoziva kuti kuvaka chinhu chinorwadza, ende vagari veko vari kuchema vachiti totangira papi, tichaenda kupi tichibviswa munyika medu meZimbabwe. Totoziva kuti dzine dzimwe nyika paZimbabwe haatodiwe, imo munyika mako kada kuvaka zvakare ndimo mauri kusangana uchibviswa nevana vedzimwe nyika vachireva maChinese. Ndidzo nhau dzatauya takabata pano patinokuigirai zvinenge zvichiitika. Munoti chii nechiitiko chiri kuitika kuStone Ridge? Chevatsigiri veZANU-PF pamwe chete nevagari veStone Ridge vakasangana vari ipapo pari kuziviswa kunzi nzvimbo iyi vakaitengeserwa nemaZANU-PF leaders, asi zuva ranhasi vari kunzi vakavaka pasiripo zvisiri pamutemo zvakare, apo pavari kupwanyirwa nemachina apiwa mvumo kunzi vabvisei vanhu ava. Ndidzo news dzatinadzo paHarare Networks patinobata nhau YouTube channel yenyu. Thank you for supporting, like, comment and also share your thoughts in the comment section.